Tinokuchingamidzai kumativi mana enyika kwamuri tichirimoka munzvimbo yeMutoko. Nhau iri kutsviriridza ndiyo yaMandi naB. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Salibonani linjani emakhaya. Hayi ke siyaliyamukela namhla kumhlakazi wenu owanamhla. Hayi ke sisendawo ke eMutoko lapho ke esibona ke indaba ekaMandi lo B isashisa. Panhauye takakupaika nezuro paya Isaiah Mutize kana kuti Masawa anova ndiye muteedzani waB aitaura kakuti veduwe inini ndatambura. Pane zvaakatitaurira panonzi pane zvizhinji zvaasina kuda kutiudza zvaari kuitwa nengozi. Ndonhauya tati tiuye nayo zora nhasi. Hayi ke izolo ke silinike indaba eyomnaka B othiwa yena ngo Isaiah Mutize othi yena hayi ke into asitshele zona izolo hayi akukho konke nje ayisikho konke nje ahlangana lakho kodwa kulokunengi. Manje namhla sithi hayi ke asike silinike okunye nje akuhlangana lakho. Hatikuda kunyanyotarisa hedu zvaari kusangana nazvo, asi taakuda zano renyu kamhuri yeZimbabwe kuti Isaiah ochiita sei, nekuti dambudziko riripo kanderekuti ndiye ega pari zvino abuda pachena kuti ari kunetsekana. Kuti aende kwaMasawa, kuti aende kwaDr. Mukotsanjera, dambudziko riripo nderekuti haana mhepo yekuenda nayo sezvatakamboita paya takaenda tiina Mandi. Iye zvinezvi iye akaenda panenge pasina mhepo, saka zvoitwa sei? Into esihlupha kathesi uIsaiah yena uthi hayi udinga usizo ke ukuthi lina like limnike amacebo muli yeZimbabwe limtshela ukuthi hayi ke engayihambisa njani indaba le, ngoba into esihlupha ukuthi yena ngaselaso isithunzi nje njengalapha nabanye bathi bahamba ukuya lipha ingozi le bona bahamba belomandi phela, kodwa namhla yena uthi angikwanisi ukuyafika khona ngale ngingelayo lesi sithunzi esizanginceda ukuthi ngihambe khona ngale. Kuenda kuChipinge ka hazviite nekuda kwokuti ivo vanongotaura kuti aiwa isusu zvamunei maudzwa nemhepo ndozvatinongowirirana nazvo, saka iye haakwanisi kuti ange achienda kuChipinge, saka oita sei mwanakomana? Yikho ke sisithi yena akakwanisi ke phela ukuya eChipinge ngoba yena kumele kuhambe isithunzi laye, ngoba bona abantu beChipinge baza kuthi hayi ke thina sifuna ukuthi lisitshele ukuthi isithunzi sithini, yikho ke esizakwenza khonoko. Naizvozvo taakukupa idare raitwa pano kuvachiedzawo kutsvaga kuti zano nderipi, zvofambiswa sei. Hayi ke ngakho ke sesilinika nje idale elihlalwe ngabantu ukuthi bebekwazi ukuthi siyenze njani iway forward yokuthi sihambise njani indaba le. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Elami igama nguThinebimbo Maphosa. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Right, inini ndandoda kutaura pamhuri yeZimbabwe. Ndakamira nomukomana uyu auya mudzinza achida kupuwa gwara rokuti aende koripa. Ndine mubvunzo wandandoda kumubvunza. Pano pandanzwa mishumba musiri kunatsopindirana wamwe paaita ano munhu aimbokomuniketa naye achitaura kusvika pakuti akamuudza urwere kuti ndino urwere rwemwana. Saka ndo mubvunzo wandandoda kubvunzana naye, ndini inini waakambokomuniketa naye zvimwe zvacho. Saka ane zvimwe zvaataura zvechokwadi nezvimwe zvisina kutaura zvechokwadi. Akakomuniketa nemi achiti kudi? Right, kubvira pakanzi mhepo iyi yatanga kunetsa mudzinza medu yaakufambiswa pakatsva dzimba dzaB anga aripo iye mukomana dzakatsva aripo. Zvafamba zvadaro dzinza rakaungana rakutanga kutsvaga kuti zvii raakuita macontribution araita. Iye taida kumuzivisa nefoni chimudza parongwa zvakadai, saka ndaimuudza anotuma rinenge tuiri tutatu akambobvisa kumashure pakati nepakati pohurongwa anga sabvisa ipapo.
tichibva pano handikuzivi nawe yako handiizivi tozoita sei? Upiye murapi ari kubatsira wacho. waiwa uyo atori pasi pemukuru wacho wechechi. mweya uri kuprofita nayo ndo mukuru ye Atori pasi pechi. Saka tiri kuti toita sei? Ndo patiri kuda kunzwisisa kuti chinowamba chinotanga chii. Chinotanga ndechekuti uyu anokwanisa here kutora hanzvadzi yake kuenda naye kwaMkosana. Usho angazvipindurire. Unokwanisa here? Ipapo pakaoma bhozi ari mumaoko maamai wangu naBhii. Nekuti zvanga zviri nyore kuti iwewe wobatana nehanzvadzi yako iri kurwara. Mukaenda kwaDr Mkosanjera, mhepo yacho yoshedzwa yochitaura wozi zvinhu zvese zvemusoro wadhokta zvanga zvichibva kumhepo. Saka mhepo iyo iri kubata iyo ndo iri kufanirwa kunge ichita sei? Ichitaura. Nhasi uno unogona kungoenda asi vanenge vasina madirections ekuti zvofambiswa sei. Amen. Asi zviri worth kuti umbotaura navo. Ya ini hangu ndingatoite pamwe zvokutenda kwaari ndogara naye pasi ndomunyengetedzawo ndonzwawo kuti anobvuma sei. Kana abvuma aiwa tochibvira ipapo. Ko akaramba? Anga aramba ndochimbozama kutaura nemurume wacho. Inini Chinoitika amunyengeta. Unogona kutaura panyama. Asi kana zviri zvataitawo zvaiitika chinoitwa kukumbira kutaura nemhepo. Panyama munogona kutaura, munotanga mataura. Asi mazokumbirwa kutaura nemhepo. Pano pandachida kuziva kuti uyu wamai wako iwe wakatadzirana nawe. Saka wanokurambira sei kuti iwe urapise hanzvadzi yako? Amai naBhii chachinhu chingadi. Havasi kuda kuti zvibude zvichokwadi. Chimwe chete. Saka hazvigoneki kuti ini ndigoti mukoma ndakutora mwana ndende ndotomurapisa. Matoti saka uti ichokwadi. Dai kuri kufunga kwangu inini Shumba. Awa sachitsidzo ari kurapa musikana uyu. Wari kutotaura iyo kuti apa pane ngozi apa. Inini handikwanisi kunamatira ngozi basi ndikunamatira kuti isauraye mwana upi chete. Ndio zvataura ndio zvandiri kunamatira. Saka iye kungomudaisawo chete anobva aka. Mhepo inobva yatobata. Kungomutini inini ndida kunditaure nechi nemhepo. Mhepo inobva yatobata iye. Kana iye wakuti sachidzidzo wacho akuramba kuti dzinza rakuda kuti risunungure ngozi akuramba iyo mukuru wechechi akataura kuti ndemori. Ndo patete akufumurana kaa kuti mweya wakushandisa uchiri mweya wemukuru akataura kuti ndemoripe kana kuti waumwewo maziyo unozva. Toichazviziva baipa. Saka nyaya hombe tete akutoburisana kaa pazvivhitivhiti zviri kuti awa mweya wemukuru watinonamata uyo wakataura kuti zvakati asi iyo waakuramba kuti zvakati nekuda kwokuti ameno reason yanonga uta. Sachitsidzo vanoti ndiwo vanofanira kutanga vataurwa navo. Kana zvatovaremera iyo sachitsidzo wacho vanorwawo ko kune mukuru wamazuva. Kana zvatonzi zvarema wachatofona kuno mukuru wamazuva kuti pasvika zvakati tobva tanzania enda pachii. Ende maonero endiri kuita zviri izi uyu anoenda kosvika kuno mukuru wechechi ari kubatsira. Kana asvika paye oti ndiri kukumbirawo ndine hanzvadzi yangu. Aiwa kutozikana uyu. Aiwa ndiri kutaura kukumbira kuti wapindirana. Nditika ndauyawo ndine hanzvadzi yangu iri kurapira pano. Saka isisu takapuwa tsamba yekunzi endai moitei moripe. Zvino hanzvadzi yangu iri kubatiwa nese muzvaiitika asi iri kuuya pano futi kudzoka kuchechi sitakanzi endai moitei moripe. Saka vamwe vedu vakaripa inini ndauya kuzoti kuna hanzvadzi yangu isadzirire mweya uyu ubude tiende koitei kunoripa. Ndauya kuna hanzvadzi yangu tibatsirei. Jehovha yaita Jehovha wabata papipo ipapo zvobva zvatangira ipapo. Vangomunamatira. Kana ari mandati anobuda Pane pari kuti pesane vanhu.
uyu ari kunamatira haasi mukuru wechechi muprofitawo sezvakangoitawo ini shumba nemunin'ina vanoenda pachidzidzo votaura nasachidzidzo tauya nemhuri yekwamasawa votaura nhoroondo vamwe wavo vakaripa asi kwakazonzi vamwe vachasangana nazo vachadini vachauya uyu ndiyewo mumwe asangana nazo imi munhu wamuri kurapa wekwamasawa handiti ari kurapwa dambudziko remhepo iyo saka pane mhepo ndo pane nyaya yokuti uyu akakwanisa kutaurawo nemhepo iyo anokwanisa kubatsirika kunonori izvo zvekumukuru haakumukuru kumakata uku zvinozotenge zvatorema iko sezvataurwa nomukomana wekuti sachidzidzo ari kutoziva kuti inini ndiri kurapa mhepo iyi yengozi mushonga wekuirapa imhuri iyi kunoripa chandiri kudziisa chete apa ndechekuti uyu munhu arege kufa nokuti ane nguva yaakanzi kana apedza kudya kana adi ari kuda kumbomonywa ndo zvaakati aiwa inini ndo zvandaakudziisa zvekunoripa kwakapedzerwa kudhara takaudzwa kudhara kuti endai munoripa iyi imwoyo mukukutu hundinda mwoyo zvawo hune vamwe vedu ivavo wakaendesa ikoko wachiti zvisabude waifunga kuti uisachisidza anopedza nyaya yengozi vanoibvisa isisiwo takatombozviita takatomboendawo kune mukuru wemazuva wacho pane imwe December takatomboenda kubosha tichiti tinonamatirwa kuti zvisatibate asi zvakaramba naiyo mhepo yakazotaurawo kuti imimimi pamakaenda muchindimwaza mvura dzenyu muchindipisa mamatofananawo neakauraya Bill maitonditsirika mese mainditsipika saka ndofunga kutanga vanosvika pana chidzidzo shumba mutori nebasa iko inini handina dambudziko ndofunga kuti kwamasawa anenge achishanda tese kana vakanditi handei kwasekuru Nkosanjera handirambe asi dambudziko raapo manje nderenhau yemafuta kuenda ikokoko zvinenge zvakutobva kwavari ini motokari iripo ndinovaperekedza nyangwe ndakamboita dzitsaona asi handa problem nazvo munongoitawo lola yamakaita musuya ende saiyoyi kana zviri kutoita zvaitorawo tichibva kuno tonanga kuchidzidzo nekuti ndikatanga ndaenda kuHarare mozoti tichiuya mafuta acho handaakwanisi ikokoko ndo zvinenge zvataurwa naMandi ndo zvichatipa gwara rekuti tiita sei titofamba sei toronga sei because pamberi pasachidzidza hazvimborambiriba kuti ari kurapwa chii hazvirambiri saka uri redhi here kuti tiende zoita kuti musunga panapa kuti katanga tavafonera semunhu anongoita zvekuhaiwa uye pamba iwo kana mune nhamba dzawo nenda masawa tikuperekedza iri notaura nayo ayo anorambirei zvina basi kana aramba ndizvozvo aiwa lavho anobatsira pakutaura nasachidzidzo kutaura ndichida kuaudza gwari chichinoziwana kuti kana mhiko tinofanana nawo sachidzidzo anondiziva anondiziva sendeko kunonyudza tanga tanyura vanozviziva kuti gwari rechechi ndoriziva aiwa pagwarapo haipapo ndipo tineta ndo painozosvika kaa kumukuru wemazuva ipapo mana ndo painozosvika kana nesiwo tinozotopapinda patori nebasa kana iwo Dr. Nkosanjera pawachanzwa izvi kana yaramba kana kumbonzwa iwo dhokta kuti kana yakamira yakadai toita sei
kuda vanorimeza nokuti vanodaidza mhepo yacho but chinondoitika chete ndechekuti because iyo mhepo haingarambika mumwe munhu ari kushupika iyo yakataura zvekare kuti vanhu vachadi iye haasati ashupikawo futi arobata nemhepo yacho arikona chandisingatozive manje ndechekuti inyaya yekutombodzikamiswa kwairi kimba chandisiri kutoziva manje ndechekuti kana uyu achienda haasiri akapara chi asi ari mumhuri ichi semi mese maenderano akaita saka iye sedunga munhu angaripiswe zvakadii imhepo inochaja inomuchaja unoona zvazvinoita ka mhepo ikataura kuti kuna vamwe vachaziva kuliko asina iyo kana yakuti vanhu vayo vakuenda inoenda ikatungamira ichitaura kuti yabvuma akuya ka inomupa judgment yake kana isi kudayo kuti hazochinya ine charangarira yokuti bvisa zvakati achamborangarira achitaura akahaka kuti chipinga chito amwe achauya 1-1 chovati bvisa 500 akavitaura muromo iwo kuti vamwe achauya 1-1 chovati ndipe 500 1-1 muri kuona nhau yedu panyama tinogona kuitaura tine nguva yataiti mumwe nomumwe aiudzwa zvaari nemhepo mumwe nomumwe aiudzwa achinzwa iwe waakuzoya nhasi pakupedzisa wakatanga uri kwabhiri wakawanda kuchipinga uku vanhu vakazobva vanhu vakotamisa ndaenda kwamutoko paya handiti vanhu vatosara vakatoudzwa nezvangu munhu wese aita nguva yekuudzwa 1-1 saka zvinhu zvatinogona kutaura yedufungidzira timbonotora nhamba dzacho kumba but iyo mhepo inotoziva kuti uyu munhu kuuya kwaaita munyaya iyo anga akamira sei kana iwe ukatiudzako zvaungatiudze but iyo mhepo yakakuvheta kudhara because inotungamirira because zvese isisi hatitooneba zvinoonekwa mhepo iri mberi kutodarika wese akaudzwa yaitiudza kuti nhasi kukuya porisi takaudzwa zvese izvozvi kuya kwataita kunoku inenge iri mhepo yakatoronga kuti uchadai udai uzoenda hakungoti hamuri kure 77 49 412 10 dzirimo aiwa zvemhepo musatyire inotaura kuti kuzvinetsako nekufona kana iri mhepo yaita kuti sangane variko vanonga vakatotimirira zvino vakabva kubocha vakabviwa kare ndakaenda kwarusape inini kwandakabva nezuro vanhu vakaita mhosva i7 hapana kana ndakafona ndiri kuyagara pamba asi musha wega wega hapana atakashaya hainozvironga saka ukachajiwa mumbengani kwana munhu 130 mombe 30 unza kuti kwanzi munhu akauraiwa imbavha ngozi yacho yakuita umbavha futi iri hanzi zvatawana nechamba zvatawana takambozviona zvimwe ngozi ichipikisiwa inopikisiwa naana chiremba chiremba anetendera ngozi yese inopikisiwa nachiremba handiti wakaona iye panapa iyo panapa yaitaura zvemunhu paipa yaitaura zvokuti mondiri pane munhu kakozenjera ndiakatanya kana mutemo wegavhumenti chiremba anotochemera vanhu wanyanyira ini pana achibvunzwa kuti mumboro anga ana kuti problem ka waenda bvunza kudaro ndanchitira kuti kana paine vamwe vane problem mobatana usati chingobvako uchaona kuswera mangwana mwa kuti neshamba dzoka zvidi kumobiliza apa yaita maipo ngozoda kusvika iko gogo ariko aiwa bvunza zvagogo chete zvote maipo
vanogara vachipira amai amaipo uri sei moshe uri sei hako handiti waripo here gogo chikerema aripo here mbuya alright ngapakaipa saka zvokuti wakauye zvokusvika chi weekend here kana aiwa ari kudzoka nhasi handizwa zvenguva kuti kumanhezero anenge asvika alright ka iripo ndichazokufonera alright kunogore anzi vari muharare saka anzi vachauya nhasi asi dai kurunzi mami nenhamba dzavo direct wanadzo direct hadzina kuita vari muharare kana kutopenwa kutodzika kana toti pamwe haina moto kodi hacho ndokazhinji sepamusangano pane shamba kuona iva bvana aiwa pakanaka aiwa mazvita aiwa hai basi matanga ese takavhara tanga ese dai mabatsirawo shumba kunatsobatsira ndimi makakura kudhara munokwanisa kuziva kuti zvingade kudai asi ndikuona advise yamukutotaura yanga iri chipa ndeye kutaura nemhepo ndaona zvaikata makosti iye manda akataura akatumwa chaya 1 chawati 500 mhepo munoziva chayakataura gore rakapera pasera izvikangamweba inotaura ipapo kuti ndizvozvo saka ndinoona kuti dai vadaro zvinovabudiriro zvinovarerutsira pamakosta saka isusu toita sei foni haina kuita through kutongoenda zvakadaro mosvika uyo ndiwo uchinatsotaura nemwana waamai kutongoenda uda usaritaura nemwana waamai wake zvakanaka unatsomuti iwe ungaitiwo utsinye uchinzi todawo kunamatirisa nemvura hapana zvazvinokupaba kwazvinokusvitsa dai wanga wadai kana uchidaita secret iwe rega utinge toti mhepo iri pauri itaure nani nene tenda tokubhadhara ma6 akuchitoka ngoti ma55 handiti hai saka torwa pasi ndochirongwa chitanga tiinacho manzwa zvataurwa kapano naizvozvo vawirirana kuti tiende kuchitsidzo ka ndiko kune mwanasikana ari kubatwa nemhepo naizvozvo kana tiri tasvika kuchitsidzo zvakureva izvo kuti mhepo inofanirwa kuti ibate kana yabata mwanakomana oudzwa zvekuita Hayi-ke njengoba lizwile nje bekhuluma-ke edaleni bona sebecabange ukuthi bebuyele-ke echitsidzo laphana-ke okuloruthendo lwana obanjwa yisithunzi kodwa i-way forward ukuthi isithunzi lesi kumele sibambe uruthendo ukuthi isibatshele sona isithunzi ukuthi hayi-ke ngenze njani. Munyama wazoitwa naIsaya ka ndokuti isusu tanosvika pachitsidzo mwanasikana paangoona motokari abva adhisapia. Hey,
Sithe sifika ke esitsidzo laphana umntwana uthe ebona imota uRuthendo wahle wabaleka, so asabonanga lokuthi uhambe njani kumbe ukuphi. Munin'ina wa Isaiah abva atofona kuti muri kutsvage chii kuchitsidzo, muri kushungurudza hanzvadzi yangu. Apa afonera Isaiah kuti neshamba yeyeka ndikamubata ndoda kumutema nedemo, kana kumapurisa tichazoenda zvedu, asi ndamuparadza. Pamwe ndiyo ngozi yakutomubata futi. Hayi ke sithe sifika laphana umna kaIsaiah ke wasefona yena efonela uIsaiah emtshela ukuthi kathi lina lidingani khona ngalesitsitso, selihlupha umntwana wangikhaya. Manje yena ubese lama threats ukuthi yena hayi ke usefuna ukubulala uShumba la. Zokutoti ndakutosha kuti pandoenda kwaMutoko ka mfana yaita kupika chaipo, foni yengekeswa paloud aipika kuti neshamba ndikangombata chite demo hapana zvimwe zvino. Uye zvino kana ndapedza izvo ndobva ndamusungisa futi neshamba. Saka chakusungisa emafa. Pamwe adamusungisa ndachituna ameno. Asi manje chiripo ndechekuti munin'ina rega ndikuudze, mangwana ndiwe. Nasi ndiIsaiah, mangwana ndiwe. Tichazoona kuti uchaitangira papi nhau yako. Inini handichagone kukuona kaini nekuti unontema nedemo. Yo Dr. Mkosanjera ndichavaudza zvakare kuti ngwarira. Saka ameno toda kumusiya akadaro. Hayi le ndaba le simbi kakhulu. Lapha abantu sebefuna ukushana lamahlanu la asakwazi ukuthi uhamba njani. Kodwa ke sithi hayi Shumba mongo garama kangwarira naika. Chati homuchareva. Takutotya, takupindwa nefiye. Naizvozvo aiwa tichaona upenyu kahwu. Ndosaka tiri nhasi rari mwezuva. Nhasi ari kutuka, mangwana anenge achichema. Mukoma Isaiah ava takaenda tese kukotwa unozviziva. Takaedza kuwabata kangani. Kakawanda. Foni isingadayirwe. Asi nhasi ndo wakazofona kuti Blazi uyai kuno. Saka uyu mufana uyu ndamudana kangani. Katatu semapiritsi. Ameno. Ndo chirongwa chatakati nacho muzora nhasi muri yeZimbabwe. Ngatisaka ndibude zvikwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi senguva dzese ka musakangani kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Munin'ina wa Isaiah ka toda kumutora to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.